What a loss. In Ugogo, Stella Chiweshe, we have lost a very committed artist, a committed musician, a very inspirational musician, especially to girls, to young girls. This is a person I've known for a long time. I knew her when I was still at school, but as soon as I was done with school, you know, as soon as I joined the music fraternity, she welcomed me and we became friends, what they call Sawira in Shona, Abangani. I remember we performed a number of places here together, you know, and I remember performing with her in Sheffield, UK, and another venue there. Yeah, she was inspirational, I think, but committed. What I would say is that she was very serious about the stage. For her, it was a holy place. It was a sacred place, the stage. She never wanted anybody to play around the stage. She was serious. You just want to have a brief of knowing how you got to know Stella Chiweshe. Well, how I got to Stella Chiweshe is, as I'm saying, I got to know her when I was still at school, studying from high school, from primary to high school to university, and then eventually I got to know her personally when I joined the music or the arts fraternity, you know, officially. That's how I then got to know her, and we became friends. I remember she invited me last year, it must be last year, that she invited me right here to come here to her home. So as we are about to leave to this place, then I lost a relative and I never managed to come. She's one person who took the stage seriously. For her, it was a holy place. For her, it was a sacred place, never to play around with. You never go on stage drunk or high, you know. And I remember her doing what you call this snuff before, you know, talking to her ancestors before going on stage, you know. Yeah, that's how, you know, we used to have fun. One place that I enjoyed performing with her was in Sheffield. Must have been 2004, and I think 2008, some venue in the UK as well. Yeah. Can you please tell us what you have learned from Stella Chiweshe throughout the whole course of music? Huh? Can you please tell us what you have learned from Stella Chiweshe throughout the whole course of music? What I learned is that art is serious business. Art is not something to play around with. So art is business. That's what she would say to me. She would actually say to me, Ndara. And I would be like, Gogo. You know, how am I Ndara? So we used to joke a lot. She had a sense of humor. And the main thing, take away from her, is that she took art seriously. She took music seriously. Thank you, Manje ndafara kuti vanditsvaga ukandiwana naika ini ndinonzi Steven Chikori. Vazhinji vanondiziva neri kubasa rekuti Mr. Mbuya baba Joyce. Zvino pataita studio 263 wanga uchiri kudikika manje pastudio 263 Mr. Mbuya ane mudzimai wavo ainzi Chiweshe. Naika now yakaita sopi nazvino hakuna hakusati kwaita imwe sopi yati yasvika pakuva as popular ezvazvakaita studio 260 nokuda kwokuti pakanga pana jena nachihera. Zvino chihera tanga takamolda image yaStella Chiweshe. She was a pioneer. Takaita 2002 wanga uchika wanga zvaveni. No, Stella Chiweshe was an icon. Akavhura mikana zvikuru nemusic yake, uye kuti as a woman akanga ane pride yekuva muzezuru, kuva
muZimbabwean kuva mushona akazviburitsa izvozvo uye nokunakidzwa nezvatakagachidzwawo isu nevakaenda before us zvekuti music yembira yakagara ichiridzwa varungu vasati vauya. Paive nemisteki yekuti varungu zvaita sekunge kuti vakasvikoti muno kwatiri isu zvese zvataita zvanga zviri zvaSatani, as if kuti Satani ndiye akanga akatisika. Music yembira haina yakabva kuna Mwari, and Stella akabva azviburitsa pachena, tikabva taita pride naizvozvo nekuti music yedu yembira yakabva yaita internationalized. And Stella was a performer, and Stella akanga ari munhu aigona kushanda nevamwe, tarasikirwa chaizvo. So mama tokumbira kutodzisita renyu then kuti relationship yenyu nagogoStella Chiweshe yakanga yakamira sei? Ini ndinonzi Kesi Masona, asi vanondiziva samuchaneta paZBC TV drama randakaacta, asi ndichiimba zvakare because ndakatanga kuimba 1999. Ini naMbuya takaziyana more than 5 years ago. Pane pavakandoona ndichipefoma ndichitamba ndichasei ndichiimba rumbo rwechivanhu ndobva vanakidzwa nazvo stereo. Saka kubva ipapo takatanga kutaura nokuti pane trust yavaya vaida kuita effect vakatovhura inonzi Chivanhu Trust. Saka trust yavo iyoyo vakaunganidza vasikana vanofarira dzimbo dzechivanhu. I think patakatanga kuita first meeting yanga ina Dana Samkange, Yunis Kapandura naRumbi dzaita Pfuma. Vachida kuti hanzi toda kuti tipote tichipreserva chivanhu chedu neculture yedu nemusic yedu. Saka naMbuya even zvaindinetsawo vakatomboenda kumba kwedu vakanotaura nevabereki vangu, vakanoti ko mwana muri kumusiyirei musingamugadzirise chivanhu chake. Vakatarisa fuel vakaenda kumba kwedu vakanotaura nevabereki vangu. Then from there taigara tichikurukura, even pavakatenga musha uno vakati ndatenga musha vachipota vachitonditumira ezvine zvinapakati ane zvinapakati. I think vakazotonditumira iyi vachiti ndaipedza tikatomboya kunobva. I think musi watakaonekana ndakapedzisira kuvaona it should have been May June, ndopa vakauya neni pana vakauya naMbuya ndobva taevha vatanga kundirakidza apa pachazodai apa pachazodai apa ndinodai pazodai apa dai pazodai. Vachiti panapa ndinoti dai pazotamukurumbira iwo kana uchizokwanisa batsira kuti imba isaziva kuti vari kutaurira kuti handauziva kuti vachashaya. Taingotiwo zvinhu zvichadi hatatomboziva kuti vangashaya, but vangautaura kuti imi munotsvaga position yamunoda. Ndikati ndoda kuti cultural resources management ndakaita pandakaita degree rangu. So ndaita ndokuba ndibatsira ipapo zvokuti tingapreserve sei culture and how we can do it. So I think ndarasikirwa, and she gave me this what I'm wearing, and I didn't know that that's the last gift that I'll get from Mbuya. So ndinongoti zororai muri garage here, we will try as much as possible kana tapuhwa mukana wacho wokuti tibatsire kuti zvifambe zvakanakawo pasenta yavo kana tinge tatenderwa nehama dzavo. Ayo tinosunungukawo toita sei toenda mberi nezvavaichemera. Okay, mataura at personal level, what about the arts industry as a whole? Maraskiro zvakadini? You know, she was someone who was preserving one of our precious instruments, the mbira. Mbuya ndo vakaramba varipo, vamwe vakufunga kuti pamwe hazvisiri mustaira, vamwe vakufunga kuti chii, asi iva havana kurasisa Zimbabwe. Vakaramba chete vachingodini, vachingoimba chinyakare chavo. Vakaramba vangoripo, havana kumbodzokera shure kana kuti ndakumumixa ndakudai. Saka izvo zvinozvitenda vakazviendesa international kwese vachizadza matheatre machi, ende pane nhungu yavakandinzwisa yavakaita 1 hour. If you go on YouTube munoiona 1 hour vachimeditata mbira, vachiridza mbira non-stop vasina kumira. You can go and check that. That's when you see that woman was powerful, and we have lost a cultural ambassador.
zvandokwanisa kutaura. Stella yenyu kuti munonzani uye nhoroondo yagostela yamunoziva pamusoro pavo? Ndonzi David Tapfunga. Mbuya ndakavaapproacha vairidza nehanzvadzi yavo yainzi Elfigia vari 2. Virginia ari mwana mudiki, mwana wavo achiridza hosho. Ndikati Mbuya, music yenyu ndogona kuifyuza iyi, tirakuisa marimba nemagitare. Ndakatanga hondo. Mbuya vakapopota vakatova ndikanganisira music yangu kuvhiringidza chivanhu chedu, kuvhiringidza nyika yedu. Vakaramba vakati gitare haripinde pamusic pangu. Ndikati Mbuya, ndiri kutaurirai tinoteera zvamuri kuda imi panziyo. Zvakatora gore ndakazova invita ndiri mwana wechikoro pakavhurwa inonzi Glenora Hall ichivhurwa ina Thomas Mapfumo ndiyairidza asati aenda kuUSA. Before he even took any flight, ndo pavakazouya ndikati Mbuya huyai tadaidzwa kunzi tibeke Thomas tikuridza. Ndo pavakazonzwa marimba andaireva kuti anga asiri aya emanhanga kutapira, aive marimba anopinda munhare. Vakati mwana wangu zvawakataura ichokwadi, uya kumba kwangu kuna Benz Avenue kwawaigara. Ndo pandakazoenda vakazouya zvikanzi handitotenga marimba, tikaenda kuSt Peters kubhesi kwangu, St Peters kubatana kwaHighfield. Then she bought the marimbas. Ndo pandatanga kuridza chimbo chekutanga chandakarekodha chachimurenga kuBBC kuUK. Ndakatanga ndakatora Joshua areketa, ndakatora Tondera Izinyawo, ndakauya naLeonard takamuona paredhiyo aichengetwa kuorphanage. Ndiye wandakazoita gurupu redu vataburitsa chikwata chainzi The Earthquake Band. Tikazoridza tikatova Europe kuti Germany, France, Italy, Netherlands. Tikazofa nenzara kushaya sadza. Tikanodya sadza kumba kwa Moses Chunga aive mutambo wenhabvu mukuru muZimbabwe kuBelgium. Ndokatikazotanga kudya sadza kunzwa kuti tavanhu tichitova naMbuya. Saka mubhendi earthquake masara mavangani? Muna wandiri kuona vakomana vese vakashayika ndiri ndega. Kutaura kwandiri kuita pavakomana vese vandareva vandakafamba navo takatanga kutova Germany ichine Berlin Wall ichinzi East and West Germany. Ndopatakatanga Hadrian's Wall isati yavhurwa. Vakomana vandakafamba navo vese aiwa hapana aripo ndindega ndiripo. Saka kufirwa kwataita naGostela Chiweshe kwakonzeresa chii muindustry yemumaart? Ndingangoti handingati kwakonzeresa chinhu chakaipa kana chakanaka, asi vanhu vakafunda mafambiro ataita naMbuya vese. Inini ndindiripo ndiri kurarama munzira dzavo, handina kudzibuda kudzirasika nekuti Mbuya havana kumbobvira vakaombera chivanhu chisiri chedu, vakaramba vangori kuchivanhu chedu kusvikira vashayika. Mbuya havana kuombera murungu, havana kuombera muChina, havana kuombera muIndian. Mbuya vakaita kuti vanhu ivavo vaombere ivo. Tarasikirwa zvakadii? Zvakanyanya zvokuti kana paine vasina kufunda zvichanetsa kuti isusu tiite portrayal teaching ravo kuenda kune vamwe vanhu, asi tichaedza nepatinogona. Inini ndichaedza. Tinotenda. Ndokumbirwa kuziva kuti ndiri kutaura nani panapa. Inini zita rangu ndinonzi Hope Masike, ndiri mumwe wevana gwenyambirakadzi vemuno muZimbabwe. Tarasikirwa zvikuru naMbuya Stella Chiweshe, munoziva she was one of the biggest custodians vembira, and there's no way auchataura nezvehistory yemusic muZimbabwe ukasamention Mbuya Stella Chiweshe. She did so much for us. She was one of the first women kuita a band, kurana a band, kuita a leader of a band, vasiri kuita backing vocals. She was one of the first women, if not the first, to play mbira and commercialize it. Tikatangoona pama TV. So you can imagine what she did for all of us. Tese takuzoridza wedu mbira iye zvino, but she paved the way for us. Saka tarasikirwa kungoti hatizorarame hedu until forever, ndiyo nzira yedu tese, asi taishuvirwa kuti dai tawana more time now. Tongozotenda iyo nguva yatakawana navo nezvatakakwanisa kudzidza kubva kwavari. Mbuya Stella Chiweshe ndatisande
wanisa kuita collaboration now. But I learned a lot of things from Stella Chiweshe. Tikamboita a workshop where she requested kuti pange paine female musicians vachitiudza nezve our cultural etiquette yepa stage. Zvinhu zvakadaro vanhu vashoma vanozviziva, vanhu vashoma zvekare vanotsvaga vamwe vechidiki vekudzidzisa zvinhu izvozvo. Saka haiwa kurasikirwa tarasikirwa hedu tochingoti varare murugare, varare zvavo, basa vakabata zvasarira isu vechidiki. Gogo tokumbira kuti mutudze zita renyu uye kuti senharaunda marasikirwa zvakadii nekufa kwaGogo Stella. Ini ndinoitwa Eunice Makey. Tokudza kurwadziwa naGogo Stella vatisiya. Angari munhu angani achidzidzisa vana vadiki unhu, tsika nemagariro nekubatana semhuri, nyangwe nemusha wese aitibatanidza Stella Chiweshe. Tinotenda toti Stella segogo musorore murugare, mutichengetewo isusu tichateerawo, musatirase kuti kuenda kwamaita musatifuratire. Toda kungoti muvhumbamire mhuri yese, nyangwe neZimbabwe tarasikirwa, nyangwe nemutungamiriri chaiye arasikirwa. Saka tongotenda neungano yose yaungana pano, tongoti mufambe murugare. Tatenda. Makadii mhuri yeZimbabwe, zitani the lioness kana kuti shumba kadzi. Ini ndiri Gwenyambira. Nasi tiri pano kwamasembura, tiri kuchema gogo, vari kuradzikwa, taya kuzochema nekucelebrate life yavo. Gogo saGwenyambira vakatidzidzisa kuti hakuna chinoramba mukati meupenyu hwemwanasikana, especially kwatiri maGwenyambira echidzimai, maGwenyakadzi. Takava neshungu dzekuti gogo vakazviita, vakanobreka mabarriers, saka nesu hatikundikani. Nekudaro takasimuka tikapinda munyika dzakasiyana siyana nembira. Tiri kuvakawo dzimba, tiri kurarama life yatinofarira nekuda kwembira, nekuda kwekudzidziswa kwatakaitwa naGogo. Tichirarama tichiona zvavakaita. Tine zvimwe zvataidzidza, tine zvimwe zvataisadzidza kwavari, zvataisiyawo zvakanaka ndozvatakatora. Tinofara kuve pano kuti tavaradzika zvakanaka. Asi nhasi nini saartist wechidzimai ndine chichemo kumaresponsible authorities zvakare kuti they are not recognizing musambo wembira zvakanyanyisa. Musambo wembira uri kudzikisirwa. If ukatarisa event yokuradzikwa gogo, zvimwe zvazvakanaka, asi kuPA system kuconsider cheko kuti programming yakarongeka ichinzi musi wokuradzika gamba remhanzi. Aiwa, hatina kuzviona zvakadaro. Isusu sevasikana vari mumbira tiri kuti mukana chaiwo tanyaswa ushaiswa wokumira uchinzi nhasi tiri kuchema gamba redu, Gwenyambira wedu, mudi hedu semadzimai ari mumbira. Zita rangu ndinonzi Mama Rachi. Tinoimba chimurenga music, mbira dzakasangana nemagitari sezvaimboita Mbuya Stella Chiweshe. Tiri pano kunekate village kwamasembura kupindura. Tanga tichiviga muchemberi wedu. Aiwa, tinofara kuti zvafamba zvakanaka, muchemberi tavaradzika zvakanaka. Asi isu sevaimbi semaGwenyambira tiringotiwo mationawo mhuri yeZimbabwe, vakuru votionawo isusu votibatsirawo pamimhanzi yedu, vonyatsoonavo kuti zveshuwa zvatinodawo zvinoita sei zviri kuitwawo, kwete kutarisa munhu wemurume chete kuti ndianda sei anoda kubatsirwa. Isusu sevanhukadzi ngavatibatsirewo nekutotaura chokwadi zvanga zviri panapa zvinosanyatso kufamba zvakanaka, hazvisiri izvo zvatakaona zvichiitwawo kune vamwe vanhu, kune vamwe vaimbi varume. Saka tachikumbirawo kuti dai vanga vatibatsirawo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kuvakadzi, especially kuvakadzi. Sambuya Stella Chiweshe tingati igamba rakachizikanwa mumhanzi semunhu akatanga ndiye nembira. Aiwa, dai zvanyatsofamba zvakanaka, asi aiwa tinotenda kuti tavaradzika zvakanaka. Chada chino chedu kwatabva kure tichiuya kuno kunzvimbo inoyi kuratidza chinhu chedu semudzimai akafanana nesu. Tinotenda like say PA system, panga pasina kana PA system hapana taridza zvinhu zviri dry. Asi kune dzimwe nzvimbo kune vamwe vaimbi pavanopuwa PA system handii zvanga apa sepapa zvokunzi assist banditi, but dai zvanga vatihayirawo kana PA system zvayo, takwanisa kuridzawo nePA system, taratidzawo unyanzvi hwedu, taratidzawo kuti tiri kuchema mbuya vedu, kwete kuti ticheme sekunge tiri pabira. Handizvoba zvatunyanya kuchemera chaizvo izvo.
ini relationship yangu na Mbuya Stella Chiweshe ndeyekuti vanga vari Mbuya vaitibatsira pazvinhu zvakawanda, vaitidzidzisa tsika nemagariro, munhu akanga ane rudo, munhu akanga akanaka kwandiri. Mbuya Stella Chiweshe takangosangana nawo mukuimba, patakatanga kungoimbawo ndopatakasangana nawo. Ini ndoimba ndiri kuchitongoisa kuHarare. Ini ndine bhendi rangu rinonzi Touch Family, bhendi rangu randinofamba naro. Mafunctions ndo matakasangana nawo semunhu mukuru, iwe semwana mudiki paunongoendawo pasi womunozvirivisawo uchizvintoisawo uchiita kuti usangane ini chandakadzidzisa kuna Mbuya Stella Chiweshe ndechekuti hapana chinhu chisingaitike, nothing is impossible. Zvinhu zvese zviri possible kana iwewe ukangoita shungu dzako chito ukangoti ichida kuchiita zvinhu sei zvinobudirira. Unokwanisa kuvaka imba nekuda kwembira chaiyo chaiyo, unokwanisa kuita zvinhu zvako kutenga mota chedu yako ichi nekuda kwechipo chako chembira chaicho chaicho. Saka hapana chinotadzika kana munhu wada sei kana munhu washinga kuda kuzviita. Mbuya Stella Chiweshe ndingangoti pavakanyatsobata chaipo chaipo, vakanyatsobata pakurayira, ndopavakanyatsobata pakurayira through music. Vaimba zvaibatika zvokuti munhu aikwanisa kudzidza zvavaimba zvainyatsobatika, unyatsoona kuti izvi zvavari kuimba izvi zvine sense pazviri, kwete kungoimba song yekuti inonakidza basi isina meaning, but zvavaimba zvanga zvine meaning. Isusu muarts industry, arts takaitanga ma90s, ende kutanga kwatakaita arts takatangawo tiri dance company, but takawatoona ana gogo Stella vatomukari. Saka munhu akatidzidzisa kumira pamberi pevanhu, kusinga nyare, kuziva kutaura nevanhu, uyezve kuve uine energy mukuita kwezvinhu kwechipo chako. Saka isusu sema-artist ari kuyarukwawo kuti tarasikirwa chaizvo, nokuti ruzivo irworwo rwanga rwakatikoshera zvikutudzi, nekuti izvozvi kana tikanzi timire pamberi pevanhu tichitaura kana kutamba hatinyari, chero vanhu vakawanda sei hatinyari, nokuti takazvikopawo kunani kuna gogo Stella. Saka tikuti tarasikirwa kune vamwe vari kuteera mashure havachagonawo kana kumira pamberi pevanhu kuti ndiye anga ari mudzidzisi, nokuti kana uri muartist unofanira kunyara, unofanira kutora rurimi rwaamai, unofanira kutaura zvakango matsumo nemadimikiro ezvidzidza kuna gogo Stella. Saka tikuti tarasikirwa ndekuna gogo Stella Chiweshe. Isusu sema-artist echikadzi munoziva papai vanhu vanotika kushora so kuti mukadzi unofanira kudai, unofanira kana kugara kumba, asi gogo Stella Chiweshe vakatidzidzisa kuti munofanira kuzvimiririra semukadzi, kuziva zveupenyu, kuziva kuti mari inotsvagwa sei kana uri kumba uine vana uina baba, kwete kumirira baba chete. Newo munhukadzi unofanira kuzvimirira kushanda kuti ubatsiridza kana baba kuti zvinokufanira. Ndinoda kuwedzera Mbuya Stella Chiweshe vakatidzidzisa hunhu kuti tichitori vana vadiki kudai so tichitanga kuita zvekutambezvo. Ndofunga vakatarisa nevari kuteerera vanonyatsoziva kwatakabva nenyaya dzekutamba idzi. Tichiyaruka kudai so vakatidzidzisa hunhu chaiwo chaiwo hwekuti hunhu nechivanhu chedu kwatakabva iri nzira yekuchivanhu uye vakanyanyotidzidzisa Mbuya Stella Chiweshe. Zveshuwa takasvikawo vatoriko kudance company, isusu tati tori majuniors avo, ende vakatiticha zvakawanda, kuimba, kutamba, munhu wacho, kuve kusanyara pamberi pevanhu, zvese zvoMbuya Stella vakatidzidzisa. Ende nanhasi tichiri kungozviteedza, nanhasi hunhuwo huchitorimo, ende nanhasi gurupu redu iroro nehunhu hwaro tichiri kutoramba tichiyemurwa kuti gurupu iri
vasikana vane huni iwo takakutopa kuna mbuya Stella Chiweshe toti tarasikirwa zvakanyanyisa nekuti munhu aidzidzisa zvakawanda vaitipo mamwe mabasa avanoona kuti aya hanhu makwanisa ndege ndipe vapfana vangu ava vaitipa mabasa zvakawanda zvavaitipa dzimwewo mamwe matrips ekuenda kunze mbuya Stella vaitipa dzimwe nguva tichitomboti ivo vachiimba isu tichitambawo saka tinoti tarasikirwa zvakanyanyisa tarasikirwa zvekuti takutarisirwa kuti isusuwo pamwe ticharamba tine huni imowo togodzidzisawo vadiki vari muutero vachitedzawo chivanhu chedu ichocho nzira dzekutamba nedzekuimba idzodzo ndokungati ndopatichatorerawo todzidzisawo isusu tozoitawo ana mbuya Stella vemangwana ndozvatakutotarisirwa isusu nekuti hunhu hwacho tinawo takahudzidziswa huripo matiri saka hatina chatinombotya nekuti sisi vedu ambuya vedu amai vedu vakatisiya vachidzidzisa eze kutanzwa pane vatachimbotaura navo vachiti hatina kupiwa nguva yatanga tichida kuti tinyatsonyaradzana nevadikani vedu eze group mapiwa here nguva yamamuchida nguva tazopiwa yedu isusu takauyamaniro tikarara pano tarara takabatana mambira groups angaripo tabatana pamwe chete tikaita zvataita tikarara tiimba tikarara tichitamba tanzwa kuti aiwa taita sei tatedzawo kashukuke asi pakuzovigwa kwavaitwawo nenguva yedu yemakusenanaya hatina kunyatsoona mukana wedu kuti tinyatsomboti vegurupu vembira chimbonyatsoridza makazvimirira tachinodzidzei asi kadei kakoka aiwa takashandisa kanguva yakoko tanyatsoita tichinyatsoza takuonekana nambuya yedu saka kanguva wakati achipiwa ikako aiwa takashandisa ya isusu sebadancers mbuya Stella Chiweshe angari mento wedu ndo vanhu vekutanga-tanga varinga ne-dance company of Zimbabwe saka takakura tichiyemura zvavaita nekukopa saka toti isusu tarasikirwa semaartist emuna muZimbabwe nemunhu wataitarisa angari pamberi pedu munhu aiziva chivanhu munhu anga nehunhu pamberi pevanhu munhu aizvimirira munhu airatidza kuti inini I'm Zimbabwean angasikanyare nenyika yake saka toti isusu semaartists nemadancers tarasikirwa zvikuru nagogo vedu toti zvaakwatiri isusu vasara kuti totora vamasiwa nagogo tichipasa kuna vaniki kuti neyayo aiwa ipa futi kubata nechikwata chedzina rembira tine zvandakadzidza kuna mbuya Stella nhasi vataunganira nhasi vashaika nhasi chekutanga chandadzidza ndechekuti mwanasikana kana kuti munhukadzi hafani kushoma hafani kutariswa pasi unofana kusimudzirwa zvipo zvavo zviri pavari ndokuti nyika iende kumberi. Chechipiri ndechekuti chakaitwa nambuya Stella Chiweshe pavakaendesa mbira overseas vakagara nevarungu asi havana kukwanisa kuchinjiswa mbira vachienda kujezi vachienda kune musambo vakaramba vakachengeta marutsu emusic avo yavanga vabva nayo. Ndo zvinhu zvakandakadzidza zvandinoramba ndichikurudzirawo vamwe vangu vanoridza mbira kuti tikanga taenda uku tisanokopa zvekutochinja tosiya zvatiendesa ikoko. Tofanira kuramba takasimbisa zvatabva nazvo kuno, takasimbisa kwatabva ndokuti chivanhu chirambe chichienda mberi, culture irambe ichienda mberi, tichipasana magenerations to generations. Ini ndinoitwa Nyamasvisva wemaungire enharira mbira group. Ndakatanga kusangana naMbuya 1998 auya kuzoridza kuNorton. Ndandiri kumbira dzenharira nguva iyoyo. Asi Mbuya ndichivaona ndakaona vari munhu wokuti kana asvika pastage anenge akuita zvebasa. Kana vasvika pastage vanenge vakuita zvebasa ende anga ari munhu ari very humble. Saka kubva ipapo munhu wandaifambidzana naye zvakanyanyisa panyaya dzedu dzekuridza idzi vaindifarira vaiti asekuru wangu Nyamasvisva, asekuru wangu Nyamasvisva.
vachinditaurira kuti iwe nechipo chauinacho uchakwanisa kuzosvika kukwira ndege ukaenda kune dzimwe nyika kwandinoenda. Chokwadi ndakazokwira ndege ndikaenda kune dzimwe nyika nanhasi tinofamba tichienda nekuda kwokuti ivo ndo munhu akandiinspire zvakanyanyisisa kuti ndisvike pandiri nhasi. Ende ivo kwavakafamba vachindiudza kuti usazofa wakarasa chivande chako netsika dzako, ramba uri zvauri, nokuti vanhu vari ikoko vanotokufarira nezvauri izvozvo, vakuona nezvauri saka vanokufarira nezvauri, usazofa wakasanduka. Saka ini ndinotenda zvikurusa kuna Muchembere zvavakatisiyira muno munyika nelegasi yavainayo. Tanga ndichikumbira zvangu kuti tingataura kuti national arts kana zimura kana kuti hurumende yedu isusu semaartist fanaka seni saartist ndanga ndakatarisira kuti panenge paine zistage zihombe rekuti vanhu vanenge vachiridza vachiita vane shave rekutamba ane shave rake rese achiita madiro ajojinari. Asi taona hedu stage panga pasina, asi zvinhu zvatakatarisira kuti ndo zvinhu zvakafanira kuitika kuna Muchembere, nokuti Muchembere ndogamba isiso kutoti titoridza mbira dzenharira kuti dzivepo taitoinspaiwawo na Mbuya maungire enharira kuti avepo taitoinspaiwa na Mbuya. Saka ndo gamba redu kana takatarisa kunyaya dzembira, asi ari munhu wechikadzi. Saka nokudaro ndinoda kutarisa kuti rinotevera ramangwana kubva kuhurumende yedu, national arts vanotimirira, zimura inotimirira, ngavapote vachitarisa, ngavarege kurerekera divi rimwe chete kuti tikati vemagitare ndo vanoitirwa zvinhu zvakanaka, asi wembira anongodzi imbira idzi dzinongodzi imbira idzi. Tinoitira kuti zvavanoitira vamwe izvozvo ngavaitirowo kuno zvakare kumagwenya mbira. Stage yoiswa vanegona kuimba voimba, zvimwe zvipo zvinotobudira ipapo. Saka nokudaro ndinoti handina angu akawanda, asi ndinotenda angu kuti Muchembere matisiyira basa neshungu dzenyu dzamanga muinadzo nezviratidzo zvamakatiratidza, nesuwo tichaedza nepatinokwanisa tisikwidze pamakasiyira, tifambe netima ichienda mberi. Ndatenda. Ndoimba culture yakaita kunge like a button stick. Nhasi gogo Chiweshe vatisiya vakusiyira that button stick ratinotarisira kuti muchazenge muchipawo kune vechidiki. Ande api mashoko amungava muinawo ekuudza vechidiki kuti vagone kuembresa culture yatasiyirwa na gogo Chiweshe? Nemuono wangu nemaonero angu andinoita nekufamba kwandakaita naMbuya nekuzosutiteero tsoka dzavaifamba nadzo, ndinoti kune vechidiki vese vane zvipo zvekuridza mbira dzinoda munhu ari hambo, ende dzinoda munhu anoziva chivanhu uye uri muchivanhu, nokuti ukada kudzisanganisa uchibuda muchivanhu hadzina dudziro yadzinoudza kuti tingakuti kumafanzi ako vanofarira mbira vaya vanenge achiti mbira yari kuridza anoridza zvakasi haina udzamu. Saka ndoda kuti vanoridza mbira vese munofanira kuteera tsika dzechivanhu. Vechidiki ivai muri mugwara rechivanhu, hazvina kuti kugwara rechivanhu kupota kana kuti tingati inwa doro, gwara rechivanhu kuteerera zvinotaurwa kana mumatare zvinenge zvichidiwa nevakuru, ndo zvaunoteera izvozvo, ndo zvinokupa nzira yako yekuti ufambe zvakadai wakadai, nokuti kunyange ukaenda kumberi kwemakumbo kwacho unotosvika uchibvunzwa muzi uyu haasi wekunoyu, you are black, you are black, then iyo zvikura kuti iwewe watoiswa parutivi. Saka iwe chiratidza kuti ini ndiri black asi ndine zvinhu zvandinogona zvandakadzidziswa kumusha kwangu zvamunoda imimi uchivaratidza nekuita. Saka vadiki vese ndinokumbirisa zvikurusa kuti magwenya mbira vechidiki vari kuuya musabvisiswe panzira yenyu, nokuti mumwe anogona kuchiva kuti mumwe aridza zimudhanso asi iye ari gwenya mbira aita mari obva ati mbira dzese ndakudzigadzika pasi ndakutombomhanyira kudhansiwo kana ndakumbomhanyira kusungura, nokuti ndokunzi kubhadharwa mari yakawanda. Asi usaka nokuti chinhu chese hachingokupa uchitanga kupinda, ukaona chinhu chichi uchitanga kupinda muindastiri uchitanga kungoti wakutanga yekukwenya iyi wotanga kuti wakukohwa mari yakawanda, hazviite, unotombotora nguva, nokuti rwendo unenge uchida kunzi udzidze zvinhu zvakawanda uve neexperience. Saka ndoti vechidiki vese munofanirwa kuva hambo saMbuya
nokuti vakatanga kudhara kuma70s tangasati tombozvarwa nesusi tichivaona vachingoita ende havana kumbosanduka kubva pavanga vari. Saka ndinoda kuti mese vari kuridza mbira, vese vechidiki vari kuridza mbira, ivai hambo saMbuya kuti vanga vaine chinhu changa chiri pamwoyo pavo, chido chavo changa chiri pamwoyo pavo, kuti mwana weZimbabwe hafaniri kurasika tsika dzake neunhu hwake. Saka imi kana mauya muchida kuchisimbisaiwo pane pavakasiyira paye muchipedzisa muchienda mberi. Mutenda. So mama ndikati kuziva kuti ndikutaura nani ukama hwenyu nagogo Stella wakanga wakamira sei, uye zvakare mutitaura kuti muarts industry tarasikirwa zvakadini? Zita rangu ndinoitwa Loveness Mainato, also known as Mujiba. Kana ndakumagitare nenda kunzi Mujiba, ndo stage name yangu. Ndotungamirira chikwata che-Shooting Stars Band. Chinova chikwata chinoimba musambo weSungura. Zvakare chiri kuzikamwa chori nemumhanzi inorira zvikuru panepfenyuro apa. Ndikati ini ndakatanga kuziva tete Stella Chiweshe tichitori vadiki tichiteerera mhanzi yavo, ndichiri kurangarira ndaiti kumba ndikagumburiswa kana kuti ndikashaya zvimwe zvinhu zvangu, ndaibva ndatanga ngotedzera nzira kuti chaachimurenga, mba maitozikamwa kuti chaachimurenga nekuti ndanga ndashaya zvinhu zvangu. Saka takakura tichiziva Mbuya nekuda kwemusic yembira, tichiteerawo kumabira avaiita Mbuya Stella Chiweshe. Pambacho ndaiti ndasangana mbokoko ongoenda wasanga asingakwanise kuti angadzinga munhu kana kuti vanhu vavaitarisira pasi sezvingaita vamwe vaimbi vanenge vachiri kusumukira, ivo vaigamuchira nekumbundikira munhu wese nerudo rwaamai. Totosvika tobatwa zvakanaka, tovaona vachiimba tofara. Vanga vari munhu anga akanaka munharaunda mavanogara, nekubata nevamwe mumhamu nezvemimhanzi. Vanga vari munhu akanaka zvikurusa, aine rudo. Ndobva ndosaka muri kuona pano pazara kudai, zvaradza kuti anga ari munhu wevanhu. Saka senyika yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru sei madzimai, totarasikirwa nekuti madzimai anga achionekwa kuti ari kusumuka mune zvemumhanzi kuburikidza naivo vana mbuya vedu madzitateguru, vana Mbuya Stella Chiweshe. Vaiita zvakanaka vachisimudzira mumhanzi nepavanogona, vaine unyanzvi husingakwanise kana kutsanangurika. Tarasikirwa zvikuru semhuri yeZimbabwe. Mapfekero avo airatidza unhu nechiremera, tsika dzavo dzechivanhu chedu, vaitedzera kaucha yedu, tsika dzedu dzechivanhu chaidzo chaidzo. Chero zvazvo vaiimbira kune nyika dzekunze, kune mari zhinji, atoti mawestern countries aya, asi vaisatora tsika dzeikoko kuuya nadzo mumusha. Chero pavaiuya vaisvikotedza tsika dzedu nechivanhu chedu. Saka tiri kuti isusu dai tagona kudaro tese sevaimbi kutedzera kuti chero tikange taenda kunze kuimbira kunze, chero tikakoko kupi ngatinenge kutora tsika dzeikoko tichiunza muno. Ivo ngavatotora tsika dzedu vachiedzawo kudzikopa kunyika kwavo sezvazviri kuitwa naMbuya Stella Chiweshe. Saka mumimhanzi, muarts industry tarasikirwa negamba chairo pane zvemimhanzi nemagwenyambira. Makatarisa kurasikirwa kwataita muarts industry, muri kuona here arts industry ichiramba iri zvayanga yakaita nekurasikirwa kwataita nakuko? Tiri kuona kuti arts industry ichambova nekuzunguzuka nekurasikirwa kwataita nagogo, nekuti munhu anga aine dzidziso achidzidzisa kuridzambira kwacho kana kuimba chaiko aidzisa kuti voice ngariite so, ngatidai itai so vana vangu kuti zvinhu zvifambe. Saka tarasikirwa zvikuru nemunhu anga achikwanisa kuramba achidzidzisa vadiki mumhanzi kuti mhanzi yedu isvike pane chimwe chinhano chepamusoro. Saka patai nokuzunguzuka kukuru, ringati gwanza risina acharivhara ravhurika iri. Tarasikirwa zvikuru. Totora futi kumasuroko tine vaimbi vakaita sana baba Zexi Manatsa vakaenda zvakare, vaimbi vana baba Oliver Mtukudzi vakaenda zvakare. Saka izvi tichakonza kuti muarts industry music yedu pambova nekakudzikira, nekuti gwanza rakasiyiwa nenyanzvi idzi vana nyanduri ava richanetsa kuti rivharike. Saka tarasikirwa pachava nekuzengezeka nekusiyiwa kwataitwa naMbuya Stella Chiweshe. Tinotenda maita maita basa denini.
Ah!